rugare ngaruve nesu hama dzinodikanwa. Rugare ngaruwande kwese kwamuri hama vatendi. Rugare ngaruve kwatiri isu vapenyu. Rugare ngaruwande kune vakarora vakatotangirei nhau iyi. Rugare ngaruve nesu, rugare ngaruve nemi. Haleluya. Shoko rogare narinonzwa ranhasi nderekuti hama dzinodikanwa, akauya nemutemo wokuti 50-50 pamarriage. Ndiri kuti munhu iyeye ihure. Rugare ngaruve nesu. Kana totaura shoko pachipostora, shoko rinorebwa, shoko rechokwadi, shoko rinoti hazvigoni uyezve hazvingavi nematuro, hazvingavi nechirevo kuti baba namai tiinzane mumba kudai. Hakuna chinhu chakadero. Iwoyo mutemo wemahure. Taramba mutemo wakadero. Mutemo wemahure ngaumire kushanda. Nokuti hazvingagoni kuti toti 50-50 baba namai. Hakuna zvinhu zvakadero. Hazvinambogara zvavako. Nokuti the more tiri kuti 50-50 tiri kupromota chihure. Ndo chokwadi. Hapanazve kana tikati 50-50 musisi tichazoti kana tichiti 50-50 right. Sekusikwa kwatakaitiwa isusu titoziva ndechekuti murume pachake akava nevakadzi vanokona kuita 7 pavhiki achivata umwe neumwe so different. Handitika anomitisa vakadzi vavo vese vari 7 panozvarwa vana 7. Mukadzi akavata nevarume 7 pavhiki unongozvara mwana umwe. Gore rose svika randopera kuti wa. Zvino murume gore January to December achivata nomukadzi wakasiyana-siyana the whole earth. Repopulation. After that todzoka tinotarisa tunoona kuti aiwa kweteka murume munhu ari special zvakanyanyisa pamusoro penyika. Hatingagonisu kuti toti isu mukadzi aite repopulation the whole world. Tichitaura kumaspemu uku. Murume pachake spemu rake sokupuwa kwakaitwa. Murume pachake ejaculation inoitika paprocess yesex pakutunda kongoitika kuya koga kuya. Panomboda maspemu okuti anoita repopulate the whole world. But mukadzi anakana spemu 1 rinobuda munhu. Saka tiri kuti 50-50 ishoko remahure. Hakuna chinjenzi 50-50 nokuti hatinambobvira takainzana. Iroro ishoko risiko iroro. Ende ishoko rechikara, the triple C law. Handisi kuida yoyo. No.